The Republic of Zambia has come up for peace. Noda kuti vabva vaya vakareply pamashoko ari kutenderedzwa. Noda kuti aiwa mapoliticians eMzambia ari kutoshamisika. Noda kuti Zimbabwe aiwa iri kunyanya kukanda mafireworks kuZambia vachishamisika kuti aiwa kwemwe republic ingagotuka imwe republic sei. Awa sambe namashoko ataugwa the prominent activist munyika yeZambia anonzi Joseph Kalimbwe kuti bva subscriber ubva walike ubva tina on the bell icon. Nokuti anoya achitaura mashoko kuti our two nations have lived side by side with each other for decades. Their shared history goes back to the Rhodesia Federation. Our people know they will never be divided by any political remarks. Let's continue to choose the path of peace. Nothing will ever break us apart. Mashoko anatoka na activist Joseph Kalimbwe anataka achita aiwa isuti ma neighboring countries kubva Rhodesian Federation vachiti aiwa tinofana kuti vane peace, tinofana kuti vane runyararo, tinofana kuti vama allies, tinofana kuti vama friends anotowira sikatomboiti let's come up for peace. Ari yachudza maZimbabweans kuti aiwa maZimbabweans vanofana kustopa aiwa violence yavari kuita neyavari kuposta masocial media yendo zvachiti aiwa let's come up for peace, tinyaradzane. Aiwa tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro peinitiative yataugwa ichibva kuZambia. Aiwa pine comment section medu mutudze mafungiro enyu, zakanga no subscribe kulike chinotina on the bell icon.